taiti oti Sekalasi ndiye murume muZimbabwe asingarwadziwi and anotaura chokwadi. Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are a returning subscriber, welcome back. So Mpata family iri kufara nezvakataurwa naSekalasi kupodcast yaZigo, asi yazodhilita zvayo. Mpata family taiti anyora achiti iye to be deleted. Hanzi naSekalasi tisaposte mari cause vanhu vane godo, especially vanozviti mbinga vajaira kushandisa vanhu mahara. Taiti azonyora futi achienderera mberi akati iye hanzi zita rangu riri mumbiya kumakereke uko. Akati futi iye taiti hanzi nyika yese yakungoita zvemakapu zviri kufamba sei kumhiri kwaLimpopo uko. Ipapo manje ndopatiri. Saka taiti ari kufara, ari kudedzera kuti iye ndiye akatanga nezvemakapu nakiki, vamwe vese ngavagare pasi. The likes of the Nyati family, Tanaka naKim naRai Anesu. But nyaya iripo guys ndeyekuti zvemakontenti zvemakapu goals, zvemakapu zviri kufarirwa nataiti, zviri kunzi naSekalasi zvakatanga nataiti nakiki, inhema dzega dzega. Izvi zviri kuitika zvemakontenti emakapu izvi, it's everywhere guys. Vanhu vari kukoperana, vana taiti nakiki vari kutozvikopawo kune vamwe vanhu izvozvi zvecontent creator emakapu izvi. Saka vari kurwadziwa taiti nakiki bozi The Nyati family ndo imwe iri kutovavatisa vakapfeka bhutsu. Asi nyaya iri pakuti mukatarisa Tanaka naKim naRai Anesu, content yemakapu yavo yakasiyana necontent iri kuitwa nataiti nakiki. Yataiti nakiki inoita kunge malula ezvemumachira zvinyadzi. Taiti naKim, Tanaka naKim naRai Anesu, content yavo iri clean, very clean. Vanogona, vanoita zvavo zvemuchato, life yavo chichi, havakope, havazonyanyi kuita zvinozoita taiti nakiki. Saka nyaya iri pakuti Sekalasi ngaadzikame. Kana kuri kuti ari kurwara, ngaasarwara nepfungwa futi. Ngaadzikame mukomana, toziva kuti ari kurwara, but akunenge akurwara nepfungwa because zvaari kutaura izvo hazviko. Asade kutaura kwasina kuswera. Zvemacontent creator emakapu zviri kwese, even maNigerians, even varungu, they are copying each other. Ndo nyaya iripo. Asi taiti azonyora futi kwekupedzisira achiti Sekalasi murume pavarume kozi mumwe anzi kozi mamwe macelebrity enyu anotya kuuya kuti anotya kutaura kuti anotifolowa pajekerere, but ariko kumainbox uku. Sekalasi abuda pachena, kwete vamwe vanouya kuinbox kuzofuridzira. Saka apa taiti ari kuzama kutiudza kuti pane macelebrities akawanda muZimbabwe anovafolowa, anouya kumainbox kwavo achifuridzira, but kuti abude pachena havadi kubuda pachena. Asi Sekalasi abuda pachena, saka tinongofara nekuti Sekalasi abuda pachena. So guys, ndo nyaya yangatati tikuunzirei, because taiti anga achifara ari kudedza Sekalasi ndiye murume chaiye, but nyaya iripo ndekuti taiti nakiki, especially taiti, mari anoziva pairi, anogona zvake content taiti, but problem yataiti nakiki, they are not humble enough. Munongozviziva mega, hatidi kuti titaure zvese, but munongoziva mega kuti vakatangira kupi, vanhu vaivasapota ndivanani. But ukazovanzwa kana vaakutaura vanokudza kuti we don't care about maZimbabweans, hatina basa navo. So iyoyo humbleness yavo ndio iri kuvaurayisa, because mukatarisa The Nyati family iri kuuya zvisingaite, ndio iri kutovarwadza, because The Nyati family iri kumhanya zvisingaite, yakavanama, yakavasona. So guys, ndio nyaya iripo yatanga tatikuudzirei, because iye taiti naye ari kutofara, ari kuzama kuti zviri kutaurwa naSekalasi chokwadi, nezvimwe zvekuti ari kuti iye Sekalasi abuda pachena, asiyana nemamwe macelebrities anotisapota, asi anotisapota kumainbox kuti vabude pachena, kuti vanotitevedzera, havadi. Problem ndeyekuti taiti nakiki vanozonyanya kuita zvinyadzi too much. But mukatarisa vana Tanaka naKim naRai Anesu, even The Nyati family, vanoita content asi havazonyanyi kuita zvinyadzi zvakaita sezvinoitwa nataiti nakiki. Taiti nakiki havana basa, vanongoti chero zvavaita as long zvichivapa mari. So guys, ndo nyaya yangatati tikuunzirei, tikuudzei, because inenge nyaya yachona yakutokonzeresa hondo yemarudzi, because taiti atozvinyora akazodhilita, anga achitofara zvisingaite, nekuti Sekalasi ava recognize, avaona ati anovatevedzera. Thank you so much. Don't forget to subscribe.